Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachannel yenyu yeCLM Author, apo tiri kupfuura mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Mhungu, bhuku rakanyorwa naLevis Mahlatini. Muverengi wenyu ndini Tete Vimba Iveko Masiziva. Ndichatanga nekuverenga patakasiyira muchitsauko 31. Yakanga iri nguva yekupemberera. Akaisa mudzanga pamuromo achibva aubatidza. Vakaona vari kure vanoti vakaona nekunzwa kuputika kusingatsanangurike. Motokari yaiva naLevohang yakaita bhora remoto ndokuenda mudenga. Levohang aiva aita mafufu. Ndipo pakapera upenyu hwake. Nitroglycerin yaakasiya yakavhurwa yakatambira moto wegwenya ichibva yaputika nekubvirisa imwe yaive mune mamwe mabhotoro. Chitsauko 32. Andre akapepuka kubva kuvafi ndokutarisa denga remaaiva. Musoro wake waibanda uchirema seaiva akadengezera nyika. Mhino yake yaivava nechemukati. Akasimudza ruoko kuti anon'one nemumwe ndokuona aine chinhu pamunhu. Akaringaringa mativi ose nepasi ndokuona kuti aiva muchipatara pamubhedha. Pfungwa dzake dzakaita sekaseti radzoserwa kumashure. Akaona ari mukamuri maiva naLevohang. Levohang akabva amudira nitroglycerin. Kurwadziwa kwaakanzwa hakutsanangurike. Chaakapedzisira kuziva achiita kubata chipfuva chake divi rine mwoyo achitadza kufema. Ari mushishire kufunga zvekare musiwo wakavhurwa. Mukoti akavhura musiwo akashama muromo achibva awisira zvaaiva akabata pasi. Akatendeuka achibva abuda. Izvi zvakashamisa Andre. Mukoti aiva aita saona chipoko. Mushure mekanguva kadiki maaiva makapinda munhu airatidza kuti aiva chiremba. Murume uyu aiva akabata faira raive nemapepa ari murungu wechikuru. You are awake, say. Vakadaro chiremba vakatarisa mushini waiva kumadziro. Andre akatarisawo mushini achibva aziva kuti aiva ari palife support, kureva kuti mushini unopa munhu mweya kana asisakwanise kufema. Manga muri pakoma kwemazuva manomwe ose, chiremba vakadaro nerurimi rwechirungu vachinyemwerera. Andre akashaya kuziva kuti oti chii. Musoro make aiona Levohang aine mabhotoro ekemikal inokuwadza. Chiremba vakabvisa chaive pamhino paAndre ndokunyemwerera vaona kuti Andre ainyatsofema. Vakanyora mubhuku raaive naro vachibva vabvisa dzimwe tambo dzaive pamuviri waAndre. Ndiripi apa? Andre akabvunza. Aya ndiwo akava mashoko ake ekutanga mushure memazuva mapfumbamwe. Muri paQueen Mary Hospital, chiremba vakapindura. Iri kupi hospital iyi? Mukadoma, asi hauizivi. Hongu, it's my first time kunzwa zita iroro. Ndakauya muno sei? Makawanikwa makati rabada muhotera inonzi Kumbowedza, iri kurimuka. Musikana akakuwanai akafunga kuti makafa. Even mapurisa akatiuya nebhokisi resimbi kuti vazokutakurai. Makaita rombo rakanaka sezvo pane mumwe mupurisa akazoti no mani, munhu uyu haana kufa. Pachipatara chehurumende mishini yakadai yakafa, nokudaro makabva maunzwa pano. Inga makaita henyu basa. Zvakaoma, makafema mweya wedynamite. Zuva iroro rakandishamisa. Pane imwe motokari yakaputika kuita mafufu. Yakaputitswa naiwo madynamite. Ichangobuda muno mukadoma. Problemu ndeyekuti hatizivi kuti ndimi ani. Makawanika musina kana ID. Andre akaziva kuti motokari yairehwa yaiva yaLevohang. Hazvina kumushamisa kuti sei Levohang akafa, aive atamba nekemikal ine ngozi. Munoreva kuti hapana kana mumwe chete anondiziva, anoziva kuti ndiri muno? Kana hapana, apa bhiri renyu kuroora chaiko. Musatye, ndinobhadhara, saka ndinobuda muno rini? I think muchagara for a few days. As soon as mabhadhara mari, muchabuda zvenyu. Pakaputika motokari yaiva naLevohang, number plate yakanowira kwakadaro. Yakaita rombo rakanaka rekusanyungudutswa nehuturu hwenitroglycerin. Mukati memotokari hamuna kana pfupa zvaro rakawanika. Mapurisa akazoziva kuti motokari yaive yani mushure mekunge vanhonga number plate iyi. Sisi paDaphne vakanongedzera kuna Daphne. Uyo akaudza mapurisa kuti aive apa Andre motokari yake
mapurisa akabva afungidzira kuti Andre aive afa. Veforensics vakawana umboo hwekuti mumarasha aiva asara paimbove nemotokari maive nenitroglycerin, achibva angoti motokari iyi yaive yaparadzwa nemadynamite sezvo nitroglycerin ichishandiswa pakugadzira madynamite. Kuhospital vana chiremba vakawana nitroglycerin mumapapu aAndre vachibva vafungidzira kuti murume aiva aunzwa kwavari uyu aive mumwe wemakurukoza akadirwa muguta reKadoma. Makurukoza anoshandisa madynamite kana kuti mahora kuchera migwavava ine goridhe. Hora rinongoputitswa, makurukoza anomhanyidzana onoona kuti matombo atsemuka haana goridhe here. Atanga kusvika ndiye anoita mari. Chinozoitika manje ndechekuti vanotanga kusvika vanowana mweya wenitroglycerin uchiripo vobva vaufema. Makurukoza akafema mweya uyu kwemazuva akawanda anozogumisidza afa. Dzapera hama dzedu nenzira iyoyi. Kucherwa kweguva raRhodes kwakazikanwa nyika yose. Mhondi dzakaendapo ndokuona kuti zvinhu zvadzo zvaive zvabviswa. Padzakanzwa kuti pane motokari yaive yaparadzwa nedynamite iine munhu anonzi Andre Gumbi, dzakabva dzafunga kuti Andre aivaurawa nezvaaive atora muguva raRhodes. Yakanga yangova nyaya yekufungidzira yoga yoga. Chiremba vakabuda ndokusiya Andre ari ega. Andre akashashavira ndokutora paive panyorerwa nadhokotera. Pamusoro paive pakanzi 3/13/15. Chiremba vakanga vari vekuAmerica. Nokudaro vakanga vanyora date semanyorero anoitwa kuAmerica. Andre achiona izvi akarohwa nehana achibva asimuka. Mumusoro make makauya tsamba iya yaShares nepai iya yaNtuli. Tsamba yaShares yaive yakanzi Say a wish, I spend 17 to finish every one. Pai yaiva clue yepai, namba iya yekumaths iya yaiburitswazve netsamba yaShares. Manhamba epai 10 ekutanga anonzi 3,141592,653. Pfungwa dzaAndre dzakaita sechipatapata dzichibatanidza zvose izvi. Bepanhau raakawana rakaputira pai muhomwe yaNtuli raive rekuAmerica. Zvese izvi zvaiedza kunongedza pachinhu chimwe chete. Pai yaive zuva nenguva zvakanyorwa murunyoro rwekuAmerica. Andre akanyora manhamba 10 apai ekutanga pabepa achibva amapatsanura kuti aratidze date nenguva nenzira yekuAmerica. Akaburitsa pakati 3/14/15 9/26/53 kureva kuti March the 14th 2015. Isu muno muZimbabwe tinoti 14 March 2015. Andre akabva aziva kuti mhondi dzaida kushandisa nitroglycerin musi wa14 March. Chiremba vakapinda vakabata bepa nawo. Andre murume ainyumwa uye achitenda kuti hapana chinoitika pasina chinangwa. Akaziva kuti aifanira kuverenga bepa nhau raive rauya nachiremba. Ndimboona bepa nhau renyu doctor, hatichazive zviri kuitika kaisu. Andre akakumbira achiseka. Akatambidzwa bepa nhau achibva aona pamusoro pakanzi SADC Presidents Jet in for tomorrow's meeting. Andre akaverenga mitsara mishoma yekutanga ndokuona kuti vatungamiri venyika vakanga vauya kuzoronga kuti vopedza sei umhondi hwaive hwopedza vana mudunhu reSADC. Andre akakanda bepa nhau pasi zvakavhundutsa chiremba. Akaverenga tsamba yaShares mumusoro. Say a wish, I spend 17 to finish every one. Akadzokorodza pekuti I spent 17 to finish every one. Achibva arangarira kuti mabhotoro enitroglycerin avakawana aive 16. Ko rimwe raivepi? Akaziva kuti rechi10 raive nemhondi. Ndiro bhotoro raivaida kushandisa musi wa14 March pamusangano wevatungamiriri wenyika. Pakanga pasisina nguva, akatarisa kumusiwo ndokuronga kuti obuda sei. Uku ndiko kupera kwechitsauko 32. Tinopfuurira mberi nekuverenga chitsauko 33 muchikamu chinotevera. Ndatenda.